tiri vanhu venyama pamusoro penyika tinotadza pazvimwe zvake zvinoda kuona muridzi wavo. Zvose zvamunoona panyika zvinopfuura chakanaka kuita zvakanaka. Kana uno chikwereti nehama yako, taurana naye nenguva, umubhadhara chikwereti nenguva, mowirirana pasina kuya kudare pamama. Zvinhu zvakanaka. Tine masabhuku ari pakati pedu vanogona kukuyanganisai muchiwirirana kuti zvifambe zvakanaka. Zvebu munofanira kuzviziva. Nyanga dziripo, zvidhoma zviripo, varoyi varipo, vanoita zvakaipa varipo, asi zvinopera. Kuno vakawanda chaizvo vaitopika kuti kana muti ukanzi urove nhasi unonzi unooma, unomuka wakaoma, asi panyika yevapenya havasisipo, vakatorwa nenguva yaMwari. Saka hunhu hwakanaka. Unoona munhu anouya nebvudzi rimunyanda muzha yanofunga. Iwe ukararawo nomukadzi wako mumba, iwe mukadzi kana ukada kubatawo musoro wadhende, kuti ubate makarara ngoti gadiso ruoko ndisi apa, unoona uri uchitobayiwa nebvudzi romurume wako. Murume iye. Right, ndipenya yatona. Basa rakaita mwana wenyu makariona. Torambira muzviviri munyashadziko wako. Toita sei nevabedu vatakanyangadzira mwana wavo? Munomuona sei mwana akarara nemurume akabatwa achirara? Hatina zvatingazivi. Sunga zvakusunga. Mira kweba. Ungandiudze ndikuda kubvunza vanhu vazecho. Unonzwa sei nezvikaitwa mwana? Hongu zvinorwadza. Zvinorwadza? Ari kupa hanzvadzi yako? Ndinoziva ndakauya naye pano. Akazotizowa ari pano. Ndotozwa kutonda tokuparari. Saka ndandichitokonfirmawo nyaya yacho. Atitombozwa kuti akafamba sei. Apa ndatofonerwa nzamenya yava yako. Yatova kudare ndasvika pasiteni kumba uko. Chibva ndatonzi vaenda. Saka ndabva ndateera ndakati regai ndononzwa kuti zviri kunzi kudii. Nawe ungoshirega ndiende kunzwa kuti zviri kunzi kudii. Takakutidzokerai kumusha munotsvaga hanzvadzi yenyu muzoya kudaro. Nhasi kuya kudaro kuita kutosheedziwa futi. Hongu takanzi tidzoke kudaro. Iri takauya Sande. Tabva tazonzi takatoenda kuna chairman. Takati takudzokera kunhau yedu iye yatakanzi tidzoke mangwana. Zvakanzi ndataura naishe vati aimbomirai kusvikira matanga munhu atangadi atsvagwa. Saka tanga tiri pakati pokutsvaga kuti tionewo kuti mahamawo kuda mune maanenge ari maakapotera, asi kubvawo zveshuwa ndikutosvika ndanjitsvaga ndikonfirmawo kuti asati amuonawo ndokudzokawo kwandaita. Nyaya ndiri kuziva kuti yakaenda kumapurisa. Zvekumapurisa kwete handina chandingoziva changamira. Kana mwana akaiswa aiziwa aende kumapurisa. Isusu nyaya yakazotiwirawo yatanga kumbofambwa nayo. Ndokubva ndazobvunza inini sehanzvadzi. Ndokubva ndanzi imi hamuna chamunokwanisa kuti titaure neni. Tanga takangomirirawo kuti zveshuwawo mukomana nyaya yake achangosvika kunosungwa. Ndopa takazobvunza nyaya yako nani yakune michangamiro ndokatakaita. Shofai rakabva kushosha wofera. Nowirana.
Zvinogona kudaro nokuti titoriwono munesu kwatiriwo kuhama hatina kuriratidzwa tairambirwa. Ko mainangidzwa sei muri maipi? Ndosaka tiri kuti hatinobva maida kuriona muri anani? Tsamba yakanyorwa mambo paseri pakanyodzana Chief Nyamaruka. Iwe ndiwe chief? Nonsense. Right. Iwewe mangwana kuseni niwe ari pamusuwo nadzimai vako muenda kupolisi kuseni nzora but hamuchai munengoenda nepamadzeva mai motaura nditika nepepa iri kushosha wofe moenda kushosha wofe moenda kumapurisa kuseni mangwana tuwira ngatitanga kufamba nonyaya yacho kuno kumambo zvinoda kuti zviitike ndichaita kusvika ndapedza madamages ese akaitwa pamwana anobhadhara kushungurudza anofanira kuti azozokera kuti kwadhokta anotarisa kuti haana chirwere chakapiwa tuwira saka ndikupaiwe munomutakura ndipini mari yebhasi iye kuenda naye mangwana otomuserega kupinda munda otokupinda kuseni madzama ndigoenda shambo wasvikaona mukuru wemapurisa wasvika nenyaya kuti amaenda kushosha wofe zvangu zvinotoda kuita ndaita kana achita 10 years achisvika anosvika atsvagwa atsvagwe nemapurisa aende kujeri right. Madamages emwana uyu munobhadhara rai mabhuku iwichibatwari patazva pakanaka tichisvika kumba tiruka motikari yachiyamiatakati amai ava vakatanga kundibvunza kuti imini makuzviona here nyaya dzenyu padzakutisvitsa. Ndakatsamwa ende ndakatsamwa handisi kuziva kuti saamai vakabereka tichitarisa mwana uyu vangatsamwira inini munhu mutemo kuti ndafamba nenyaya iyi ndichiendesa mwana kuofe nekwadhokta kuti mwana akasika kuwana ruyamofu handisi kuziva changamira. Wakatukwa niwa here? Nenhau yekuti ndakafamba. Ndati wakatukwa here futi pamusoro? Vakazotuka futi vachiti mapfupa enward kana afa tichavaendesa kudzimba kwenyu imini. Wawa hwenyu ndanwira imini. Anomwa wawo? Aiwa varume vavo ivavo. Murume wacho? Haana kuuya. Saka tiri kutukwa changamira maererano nenyaya idzi dzemhirizhonga kuti tisaita kufamba nadzo. Saka tofanira kunge iwewe mangwana futi ndandati kushwa unoenda nevana naye kukomana wanzwa naiwe ndiye akatuma here hanzvadziya kuti ainzere mwana hapana changamira akatuka ndinambobvira ndakatuka even varume vangu vachivakutaura nezvauchangamira havana chavakatuka bhozi vaitotaura neni. Anozuva rekupenga here uti? Changamire handina hangu zvandingataura zvakawanda. Anopenga here? Zviri kukubvunza anopenga? Chokupindura hanga handina. Alright, judgment. Kunyangadza kwavakaita mwana vanobhadhara 1,500 kudisturba upenyu hwake atova murwere para. Ndatuma mapurisa kumba kwenyu zvidhoma zvangu zvasvika. Zvaita sei zvidhoma zvangu? Zvatora mombe yani? Yangu yeumai. Yonyi umai. Zvinonakidza here kutora mombe yeumai? Hapana padai zvinonakidza kuzoita sei yani mwana wangu kubereka mombe yangu yeumai ndiyatora. Kundoita sei? Handina murume ndega. Akadike ndakochinda vokusaiti. Ndikanisingazivo kwaupenyu hwake. Right. Mombe yatorwa kudanga. Watora moyo 1 which means pamari mombe toiti chi? Yakanaka zvakadi? Itina isunge mchaje ndiri pano. Ngoita kuti isunge tochaje ndiri pano. Ngosimuka chete ndiri pano pandinoona. Ndikangenda kutumira vanhu vangu vakauya kuda kana kusada kana kuratidza kuti nomasimba vanotsvaira. Zvasara mukubhadhara rini muno mwana akaita basa.
Shava ndikapasisha. Ndina murume. Ndikuroreka ini. Muroro kwa mtumba. Ndiri murora kanisha. Muroro kwa mtumba. Ukatova atezara. Uzvona imurora zvakanaka zvakaitika. Zvakaipa. Right, ndaona. It's enough. Sungirirai. Ndoda 350 pamombe ndiana anoida. Aiwa indi kutotaura ndine kuti hauna kuona kana basa nazve. Ukuida. Kana uchida ndipe 350 kurumbidza. Aiwa yatwanikwa nouye atoti ndikuida. Anditoke kudenga akatotonga pasi pezuva. Yeah.